The Citizens Coalition for Change (CCC), led by Welshman Akapenga, says appointments to the parliamentary portfolio committees made by Tshabangu in a letter to the Speaker were not made by the party. Aiwa murezi Zimbabwe chori chazobuda pachena kuti aiwa maappointments akaitwa na Tshabangu akamaita ega nevanhu veZANU-PF achi-exclude aiwa vanhu veCCC party zvataona ava kujamukirwa nevamwe vake. Sandapinda mashoko abuda muzara nhasi ndoti bva wasubscribe ulike utina on the bell icon. Ndoti manyogwa muchinzi CCC spokesman Jacob Mafume said the party is consulting with the Speaker in a bid to reverse the appointments made by Tshabangu, who styles himself as the main opposition's Secretary General. The Standing Committee noted the correct decision, namely the rescission of the appointments made by Jameson Timber, and therefore notes the rescission affected by the Speaker of Parliament, Honorable Jacob Mdenda, on the 29th of May 2024. However, the leadership noted that the new appointments made on the 30th of May 2024 were done without involvement of the Citizen Coalition for Change, as led by Professor Welshman Akapenga, and prior to the party organs having made the deliberate on the matter. Saka ndona iri kuda pana zvinzi Tshabangu zvinhu zvakaita akaita zvinhu zvemusoro wake haana kumita kana kuti kumbosangana nema-organs eCCC party aangonoita zvinhu zvangodiwa neZANU-PF nana Jacob Mdenda ndo zvaaangono-effecta. Aiwa zvinhu zvisina kuinvolva CCC zvatakuona kuti aiwa ava kufesa resistance nevanhu vemupati yeCCC zvichinzi aiwa tauda kurivesa zvinhu zvakaita amino murezi Zimbabwe kuti zvinobudirira here. Chimbotidzai mafungiro enyu muri kudii pamusoro penhau iyi. Aiwa pinai comment section medu musaka no subscribe kulike channel tina on the bell icon.